Sekuru Musundagore handikupa nzira dzakaipa, ndikupa nzira dzakanaka kuti makatedzera nzira dzangu toenda kumberi ndinokunda. Ngatirimei fodya iyoyi nechibawe. Hative nekuomera zvakanyanya. Hative nematambudziko panhau yepfuma. Ona kuvenga mabeya kuti sei ane pfuma yakawanda, iye ashanda nesimba. Ndo zvatiri kuita izvi. Ndosaka uchizoona vanhu vai varizotora mavhidhiyo angu vachizvirongedzera mapeji pavo. Vachiti ndowana Musundagore. Vari kuona basa rangu kuti rakanaka. Vari kuona itai zvakanaka. Kuona kuti basa rekupa mapikicha angu muchirongedza mavhidhiyo menyu. Vazukuru vangu vachirasika vazukuru kuti handina peji. Ndinowanika papeji T1 naChibanda Media naSly Media. Ipapo wakanditsvaka Sekuru Musundagore unondiwana kuti pana T1 anofamba nekuti anoona Sekuru anda zvinhu zvakadai zvakarongeka. Saka vanovengi havashaike. Vavengi vagara variko but onaika tiri kushanda muri kuzvionaoka. Nai Musundagore sara ugare uchengete vana. Inga Musundagore sara ugare uchengete vana. Nai Musundagore sara mugare muchengete vana. Makandikumbira Musundagore ukakumbira anoya. Mirira Musundagore anoya yamwe uri paJosa. Mirira Musundagore anoya kana nekuAmerika. Kumbira Musundagore wakaromba kana uchingoroiwa. Kumbira Musundagore kana vane ngozi nemhepo dzezvikwambu. Mirira Musundagore. Halo Zimbabwe, makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita. Ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachkach MTV patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere. So nhasi tashanyira Sekuru Musundagore tichida kumbonzwa kuti kunze kwekupinda mumatare, kunze kwekubatsira vazukuru, pane here zvimwe zvavari kuita. Saka so nhasi ndikuda kumbotarisa Sekuru Musundagore vari kumboita chii. Ndisati ndaenda kure wabva wanditi aiwa muzukuru wauya nenyaya yakanaka, rega tipinde papurazi pangu uone basa randiri kubata. Saka so nhasi ndiri muno mupurazi raSekuru Musundagore. Right Sekuru, ndikuda kunzwisisa kuti kunze kwekubatsira vanhu ndezvipi zvezvimwe zvamunoita uye zvakanakirei? Ndizvozvo. Aiwa, makadi muri yeZimbabwe. NdiSekuru Musundagore. Zuva ranhasi tatsikwa namukoma T1 tiri kuno kupurazi. Vasvika kumba takati aiwa handi kupurazi munoona zvotoda kupi? Zvotoda kupurazi. Nhau iripo ndeyekuti chatikaonesa naSekuru Musundagore hatiite matare chete bedzi. Toita zvinhu zvakawanda nekuti ndiri munhu panyika ndichirarama. Chokwadi. Ndotorimawo mbeu dzakasiyana-siyana, ndorima fodya iyoyi, ndorima chibawo zvakare. Zvinhu izvi ndinozviitira kuti kudii? Kuitira kuti nyange vana vanotiri kubereka vazive kuti upenyu unofamba sei makanonguva tichene, kuti upenyu hatizive kwatinoenda. Saka zvakadaro ivo kuti president zvakare vakataura kuti nyika ino inovakaneva nevene vayo, ndobva vatipa ivhu ripi irori. Saka isu ana Sekuru Musundagore ivhu iri hazvina zvekutamba naro, tikutorima fodya yamuri kuona ndoyese ipi. Kana tapedza kurima paipai takutenga mazimbota kuti Sekuru Musundagore vakaromba. Hatina kuromba, tiri kushanda. Saka ndikuti muri yeZimbabwe vazukuruka, ngatishandei mazukuru hama dzangu, ngatishandei. Nguva yekushanda ndiyoyi. Dhaka iri ngatisaritambisei, ngatirishandisei futi. Sekuru Musundagore handikupa nzira dzakaipa, ndikupa nzira dzakanaka kuti makatedzera nzira dzangu toenda kumberi ndinokunda. Ngatirimei fodya iyoyi nechibawe. Hative nekuomera zvakanyanya. Hative nematambudziko panhau yepfuma. Ona kuvenga mabeya kuti sei ane pfuma yakawanda, iye ashanda nesimba. Ndo zvatiri kuita izvi. Ifodya yamuri kuona mukoma T1. Aiwa, tinotenda Sekuru. So saka tiri kuona Sekuru marimire enyaya ndemarimire emhando yepamusoro. Mane nguva yakareba sei muchiita izvi? Zvefodya zvindane 2 years gono ndiri chi2. Ndakangoti kana kuchitanga chinhu munhu unofanira kuchitanga uine power. Ndizvozvo. Ukangochitanga usina power chinobuda chisina power. Chisina power. Saka so ndakangotanga chinhu chine simba kuti pana Sekuru panofanira kuoneka kuti Sekuru Musundagore unofanira kungozviona wega handi kutaura. Iwo muzukuru uona kuti zvakamira sei. Alright. Ndosaka uchizoona vanhu vai varizotora mavhidhiyo angu vachizvirongedzera mapeji pavo. Vachiti ndowana Musundagore. Vari kuona basa rangu kuti rakanaka. Vari kuona itai zvakanaka. Kuona kuti basa rekupa mapikicha angu muchirongedza mavhidhiyo menyu. Vazukuru vangu vachirasika vazukuru kuti handina peji. Ndinowanika papeji T1 naChibanda Media naSly Media. Ipapo wakanditsvaka Sekuru Musundagore unondiwana kuti
pana T1 anofamba nekuti anoona sekuru zvinhu zvakadai zvakarongeka. Saka vanovenga havashaike, vavengi vagara variko, but onaika tiri kushanda, muri kuzvionaoka. Ngatiteedzerei vazukuru vangu, teedzerai sekuru. Chokwadi. Chava noupenyu hwakanaka. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri kunzwa mashoko ari kubva kuna sekuru Musunda Gore, mashoko eumbiridzo, mashoko anowaka iwewe, anowaka like shizha racho, shizha refodya, muri kuona. Aiwa, kana yo kufloor nobatawo mari yakanaka. Saka so far this time tasina more than kuma 400 bills, ndosina kuti ndiroone kuti ndakarova iri 30 hectares. Fodya ipi? Iyoyi. Saka ndatasira zvekuma 300 bills, 400 bills. Dai akabuda akadaro mabhero ari kutasira. Aiwa, zvinobuda sekuru nekuti makagumbuka makarova. Makarova zvese munhu ari munyowani muzvinhu, but ameno. But ndikuona kuti saka chaya ameno kuti kufloor kune kukamira sei anenge ari mawani. Saka mhuri yeZimbabwe, nhasi ndataura ndikati ndamboona maproject mamwe ari kuitwa nasekuru Musunda Gore kunze kwekubatsira vazukuru. Saka so regai tibve pano tiendezve pamwe tinoona kuti sekuru wari kuzvifambisa sei. So thank you very much, rambai muinesu. Chakura yako mwana mwemba ruka uprazi. Mwana uprazi amana momba hadzisi kufura zvakanaka, hadzisi kufara. Mombe dzangu hadzisi kufura zvakanaka. Mukuita sei? Aiwa, munokuwadza mombe. Wona mombe dzedu mawandira dzikaita manje muchidzikuwadza nenzara. Mombe dzinofana kugadzira sei? Iwe andakautekera bhasikoro rako riri kuchengeta mwana romombe. Ko bhasikoro asi wakuhaisa bhasikoro rako ere muzukuru. Bhasikoro nderako rekuti ndakatengerewo bhasikoro rako rekuendesa kumombe kusena ndizvozvo. Usvika upaka bhasikoro rako richengetedzwa nditi. Mombe ita kuti mendedzwa pane chikafu chakada sei chakanaka. Vanhu kuti vafarire nyama yedu yemombe vanoifarira vachiona quality yani. Zvino manje wakadzifudzira pasina chikafu vanhu vanakira nani? Nazvo handiti. Saka bvira mangwana ndapa takati tochigaya chekugaya chikafu chemombe chakauya. Handizvozvo. Saka imimi totora tizomufana kuti togaya uswa marura achendisa kuti uswa kupi. Tira kutodzivakira kuti dzinge dzichifidhirwa makare. Mutati mombe dzedu dzinge dzakasimba, dziri mombe dzakanaka. Saka ndikuti mangwana moita kuti vamwe vanotora chigaya uswa kuhotera nerori. Iwo vati wodzifidhira pongwa chidzifidhira kudhara kana totsvaga pamwe panyuma ndizvo. Alright, saka tinoona pine mota tende. Mune bhasikoro? Saka anzi bhasikoro rinozotera. Iwo mukomana chavasira bhasikoro unomuziva here? Kampani kanoimba kakautere nebhasikoro remukomana wangu yanditika. Kwewa hausuda basa rewo, ukuita chikoro? Ndura mukomana wobasa kanofudza nawe vari 2. Alright, bomba wangu. Bona mfana mombe dzedu tinoda kuti dziite sei? Dzigare dzakaguta. Mombe dzinofana kugara dzakaguta so. Apa mukuzoona kuti mombe dzedu imima dziri kudzikira. Ani mazviona? Chengetai mombe zvakaita sei? Zvakanaka. Pane mombe dzedu dzakawanda but makadzibata zvisina kunaka dzinakidze ndizvo. Saka mangwana kuti mudzirise neuswa hwakanaka. Zvakanaka. Ndikaita pachibawe. Chibawe ndakangorova about ndifunga 20 hectares. Ndakangorova chibawe saka tiri kudzika mupurazi muchingwe. Ndakarova munda webva kuno kusvika kuzasi kupi? Kuzasi. Ukuenda wakanyanya kurebera kuzasi. Imwe minda ichiri kuzasi kupi? Iri kuzasi. Asi muri ngozvona chibawe chakamira zvakaita sei? Chakanaka. Chibawe chinoita kuti udini kuti ndine zvigayo. Ndita ndikwanisa kuchengeta huku, chimwe vanhu vekunoku vasava nekutambudzika zvakare. Chidaro. Iyi imwe fodya iri panext. Munda uri kudzika futi kuzasi kupi? Uri kudzika kuzasi. Okay. Inongotenderana kwese kwatanga tiri munda kuseri. Iyi imwe fodya zvakare iri kubudikira kupi? Iri kubudikira apa. Kunoku. Okay. Saka so ndo zvandikaita chi. Kungoti unoona zvekuzoita sei? Vana havadzori kuchikoro, zvinofamba nenzira yakaita sei? Yakanaka. Saka ndo zvandiri kuita.